No zvinhu maedzwa enda ndichingofunga kuti pamwe anogona kuva anonoita zvakawanda here tawo mukangomisa pandege hembe dzake dzichirimo kungomisa iye pandege, so we don't need anything. Oya zvake kuChristmas. Hazvisi kuita muda kumborigavha naika mashift adzike raka nokuti maani mwana aiwa kuti tiri vanhu vakuruka, saka ndati zvinhu vaedzwa tavanhu vakuruka tingakwikidze sei. Ndachingoti dai akangouya zvake akangouya even mukangoita hanti vanogona kuita maunaccompanied this umboenda kwamukwambo kumukone kuti vakuUK ikoko naika umboitawo Christmas nawo. No zvakangonaka zvakangonaka, tinozomuonawo some other time kungosuwa muzukuru chete zvakanaka. Ndichafona ari panze ake neshamwari dzake okay tozofona ndizvozvo. Okay. Hi, Grandma. Good morning, Grandma. Did you sleep okay, Grandma? Grandma, do you like when I call you Grandma or Gogo? I love you, Gogo.